My violence mkosi wewe. Paketo paita violence mama. Alikupisa stiletto. Oh my God. Sorry. Oh my God. Didn't talk about. Hey, makakwanere. Sorry amangu. Udwa futhi munhu okumusha. Munotaura kuti. It's a mistake, sorry. Mistake. Sorry kaka. Imika. Unenza chinoita. Munonziziva here. Unonzani? Unonzani? Uri muno mukudini. Unenza rinoita. MCI drink rangwa. Chiko problem yenyu. Aiwa usadaro. Unaona tinoziva. Nori wekumusha wani. Tishikumbose. Chione kuchenga chindamutenga. Ndamutenga. Okay? Makamboni pichingwa chinoita kufungwa dzenyu dzakafana. Muri kunzwa? Big head, small body like a lollipop. Fungwa dzenyu dzakafana. Makadzione pichingwa chinoita 200 rand. Unzachoni? Handidi zvekukonana nemi sister mazvinzi. Handidi zvekukonana nemi. Tiri musango. Usadaro kudi. Pamamchiduma masachindona. Tinofana kuchengetana handiti. Chiti tukumbosembo yakatsunzumira bhini. Aiwa. Mani. Makandoona takura imi. I trained taekwondo. I trained karate. I even went to China. Usarondijairira please. Sorry hapa nditi ndanonoka kwandikuenda okay? Ndanonoka all the best. Makumba akabhenda semunhu akati. Chii chacho. Saka nemhaka yekuti ini handina ndozvavaita show nazvo izvozvo. Makumbo akabhenda nekutamba chigayo honai zvarinoita. Ndokuti chipfeka size inokwana. I'm not your mate please. I'm not your mate. Vandijairira steka ini handitambi newe handisandambona zira newe. Ndinofunga kuti kukura kwamudhoto inini I'm strong inside. Ndine vangu no body but big nchi ndakasindira kuita zvokuita. Ndakauya kuno wakasvika ndakura. Tichikuitika. Ameno vanhu vanobuda mudzimba dzinze mumakomplexi enyu amunogara. Chichikuitika. Zvori munyowani chichaitika. Zimwe zimukadzi rabuda panapa roda kuita zvokutemba nemudhoto. Imanje handiziva. Aita sei? Adonhedza dringi yangu panapa ndomuudza kuti ndipemba. Handidi zvekujairwa. Anyway. My baby zvori munyowani muno. Ndoziva munyowani. Watonesana nevanhu mujozi hamudi noise muno. Hamutombodi noise. Una inzwa kunyarara kwakaita. Iwe kunetsana nevanhu. Vanhu vakanyarara. Muno. Ini problem. Ndozvandira ndindatangwa inini. Hausura side rangu. Instead yekuti iwo ndicomfort nevoice rakakula down rinondikula down. Baby, why are you hungry? Why are you angry like this? Are you Tyson? Mike Tyson. Then you cool me down. You cool me down. Nayo urumbochizarwa tete vakauya. Neda titoronga tete vakatobva kuDubai vakauya kutaura. Nema. Sure tete vakauya kudai. Vaya vaitaura kuti vada kusponsor muchato wedu. Millions vaya vauya. Nema. Ndosaka kandisikati zvokuti tinesere chinetsana panapa vatouya tete varipo. Saka tovaonera kupi. Tofangotoenda kushoku tonova. VekuDubai vaya. VekuDubai chaiyo. Ivavo vari kuziva. Pepe ukavati tivada kundipa mari pamuchato. Vanotora zvemamillions here paya. Hadzadziri mari dzakawanda. Ndakava 25,000. 500,000. Saka zvese zvatuita zvakawanda. Ndakaramba my ex-husband. Vanga asina future. Inini manje this one I will get married for better boys. My violence mkosi wewe. Paketo paita violence mama. Alikupisa stiletto. Wow. Imwi. Wow. Nice watches. Imagine ndakaiti zete pamadzi. How are you? I'm good. What's the song about? She's at sure. Okay, I'll get one. Tu baru yang memang ya? Yeah. How are you? I'm good. Good too. Nice. Wow. Imagine I put this perpendicular to our bed. Dimensional. This one will go on our bed dimensional. Ayo wanapinga wanabona. Munatutarisha ndema ngakini. Even my price actually are reasonable. You see? For house deco ufundi. Mama delivery ku Zimbabwe. Chaisho. Mira. Even mira. Wow.
Even if it's varo gadzira, hakuna vanhu vasingaita, hakuna. Kumba kwenye makabudira nei. Ava takabudira sai. Ndakandaita wrong decision kuenda kumba kwa ex wao. He's a nobody. Yeah, he's a nobody. Sasa Kufunga I really like this movie. it's nice. Kana zviminzwa zvakamira kana zviri mudining man. Standard. Anyway, Ayo, vanogona. Faridesh. And then, Ndimi futhi. why are you following me? I will ndichikutera kuti munei. Ndichikutera kuti Are munei. you serious right now? Unoshamisa Security! Wait. Security! Who's this? Mama, Then who? Iwe anodoti iyo Gift. zvokuti Oh my god! Oh my god! It gets worse. Ha! Hey, do you know this person? Girlfriend. when I got to the water. You! Do you want to open up? I'm supposed to give her money? Do you understand? No, I hear you. I'm supposed to give her. My business, give her. I'm my demoni. She needs an exorcist. Name my baby. This one, my shop. Oh, it's like Security, man. Security.